Yesterday we have seen the top leadership yenyika mtungamiri wenyika Emerson Mnangagwa netuma deputies avo VP Kosano Chiwenga na VP Kembo Mohadi. Panguva inoi toona vari kuchiredzi the launch of the National Culture Month. Pana papobuda mashoko atona kuti VP Kosano Chiwenga makaona vachinzi nemutungamiri wenyika vataure maslogans. Panguva inoi poya pachitaura mashoko ekunzi VP Kosano Chiwenga has been threatened kuti asataura about corruption in the public. Sandapinda mashoko obuda nyorwa panapa nemacritics vakumunanwa inside information at the ruling party ZANU-PF. And subscribe or like on the bell icon. Timita panapa pahendo amajara jeros anobuda nyora achiti Mnangagwa banned Chiwenga from speaking against corruption. Mnangagwa henchmen accused Chiwenga of posturing, especially when Mnangagwa is out of the country. Many would have noticed that this time Chiwenga didn't say anything significant when ED was in Russia and Belarus. Thomas Kwatogana majara jazo achinzi aiwa VP Kosano Chiwenga vakabhaniwa kutaura mashoko aiwa ari against corruption. Zvonokwa kunzi we have seen it and everyone akazviona kuti mutungamiri wenyika aenda kuBelarus akatora mazuva akati kuti ariko, but VP Kosano Chiwenga vakanga vaine mukana nekuburitsa mastatement kana maaddresses. We have seen him achitopresenta over the burial yevamwe vanhu, but anowana kutaura any issues of corruption sezvaakatanga achiita pakutanga kana kuvamba kwegore rino. Mashoko ari kubuda panguva ino achiexposewa achinzi VP panguva ino vakathreateniwa avo vakadzvinyiwa kanzi aiwa you are banned kuti muexpose kana kuoposa corruption iri kuitwa nezvigananda. Nembotizai mafungiro enyu kuti is there any hope yekuti mungaona majenerali vakaita sana VP Kosano Chiwenga vachiita action against zvigananda nethe regime zvakatasirwa nemunhu wese vachiona kuti zvigananda zvaparadza nyika? Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda mucomment section medu ndopanoti subscribe ubva walaika and turn on the bell icon.